Tinokushingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. I hope you are having a wonderful Monday. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Dzimwe dzacho dziri dark zviya zvekuti unofuga gumbezi. Aiwa, takapedza mazuva inga wani takafuga mautira. Chero simba chiri kutarisana nemi ndanga ndisina. Asi tinotenda Mwari ndadzoka zvakare. You can see kuti I'm happy and smiling. Regai tipinde munyaya dzedu. Hello tete, zviri muhana yangu zvinokunda ngomakurira vedu ve 2 years dzese madhamu vachibuda daily vachiti ndoenda kubasa vachitoti kunofaya zvese nema weekends andina kumbozviitira shungu cause I trusted her but paanodzoka kumba aingoti ndakaneta. Semazuva ese madhamu vakabuda vakaenda kubasa kwavo. Ndasvika kubasa kwedu transformer yakabiwa, murungu akatidzokerai kumba. So mufesi wangu wekuma Ravastart kumarket akati uya kuno Tonas kune nzedza dzakachipa tichirowa mabhias. Ndikati bo tobaya kuye Pretoria West kutsanga tichingoyambuka Karuzi ndakanzwa voice ramadhamu richidedzera zvikanzi si vachireva nhange wemurume zvikanzi nhengo dzevarume dzandiri kusangana nadzo nhasi ma1 mai mwana apa havadi kuburitsa mari hana yangu yakarova. Ndikati kumufesi wangu voice ndariziva handisi kuda kuona munhu zvikanzi ndiye munhu wandinotoisana naye rega ndimbonorova 1 round vachinovharirana. Akati ndimire padhuze. Ndikati bo apinda sandikuchemerera kwaita madam. Vapedza madam vakabuda vakandiona ndakamira panze pezviimba zvavo zvikanzi ko hamuna kuzoshanda. Akabva apfeka akabuda mutsanga riri bara nanhasi asati asvika kumba, of which ari wrong. Auri ukanzwa message iyoyo dzoka kumba tigare zvinowanikwa. Imi kune vanhu vakadai zvakaoma. Ndo message yatatanga kuwana ikutanga iyi. Regai tipinde munyaya inotevera. 2020 ndakachita nefriend yemurume wangu, not because ndaida kudaro but zvakaitika takaenda kubusiness meeting for 3 days. This guy toshanda naye pasame company. So after meeting takaenda out for lunch. Ndo paakataura about his feeling anondinzwira. Ndakatombomuramba until akutondibata, then boom zvobva zvaitika. Ndo mabatiro akaita nhombo yangu. So when I discovered kundo zvavapo akanditi I must skip it say murume wangu but he is willing to help in everything zvinenge zvichidiwa. So we went for secret DNA. That's when the problem started cause sure kuti mwana ndewake akaudza my husband nemadimikitira kuti vana ndevake. Vakapa murume wangu kutora vana for DNA and my results came negative. So from that day murume wangu akangobuda hana kutaura kuti ari kuendepi, hana chaakabvunza kana kuti I know ndakamutadzira but it's been 8 months now handizive kuti akaendepi. Ndakatomboisa missing person kupolice but still hapana chatanzwa kuti aripi. So hama dzake vari ngoti aneni kana zvinzi akafa vari kuti ndini dambudziko uye honzeri zvakutidya mwoyo handina zororo usiku nesikati. Baba VA havana vana havasi venyu but budikirai titaure chingouya undiudze zviri pamwoyo wako. I'm willing to pay backup. Uri murume wangu please vedaro ndambofamba but still hapana chabuda. Ndoitawo sei uye ndodi hongu ndakatadza. Saka nyaya iri pano ndeyekuti maiguru vari kuti ivo 2020 vakadanana neshamwari yavo. Pane pamwe pandandisina kunyatso understanda. 2020 vakadana neshamwari yemurume looks like vakaita vana 2. Ndokubva uyu shamwari ataura nemadimikira kusvika murume ati handei kuma DNA test. Ma-DNA test akabuda ari negative. Saka murume akaenda hana kuzombodzoka. Saka vari kuti ivo vedu ndiitewo sei madzimai zvinhu zvacho zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Ndakadaidzwa kutriangle neboyfriend yangu achinditi yaive nguva yekuti andiintroduce kuhama dzake. Tanga tave nealmost 2 years tichifambidzana. Ndakasangana naye kutriangle ikoko ndokwaanoshanda achigara pamusha pevabereki vaaiti vakashayika. Ndaenda kunomuona ndodzoka tichingodaro achitumira mari ndichienda. Kuma 1 dzeusiku ndakanzwa kuda kurutsa. Ndainetswa nenyongo. Ndakavhura door ndikavhara. Ndiripo panze ndakanorutsira mumunda pave parime. Pandakadzoka ndakanzwa vanhu vachinesana mumba mandabuda. Zvakandishamisa because ndakasiya avete. Kubuda kwangu ndakafunga kuti hapana
haana kuona izvo aive akarara nhema. Vanhu vainesana naye vaibvunza kuti aripi musikana wawakati tizotora usada kutamba nepfungwa dzedu. Vaitomurova vanhu vacho, vakavaudza kuti ari kuuya abuda panze kunoita weti. Umwe wavo akati, ngatimutarisei panje pacho tiite zvekukasira. Iwe mufana muka ipapo, hatiiti zvemareverse deal. Isu muka tinoda kubata tsuro yedu panze pacho. Ndakatiza ndikanovanda mumajanga echibage akaoma aive akaunganidzwa. Ivo vainditsvaka netochi. Ndakakambaira kusvika pakasango ndikazvivhara nemasanzu emuti waive wakadonha. Ndakakurura kanaidress kandaive ndakapfeka kelight blue because manheru kanoita seke white. Ndakaona matochi avo achienda nerimwe side. Ndikamhanya kumba ndikangosimudza kahandbag ndikatora pendi randaive ndayanika kuseri kwedhoo. Hembe ndaingova nejini neT-shirt. Ndikabuda ndakazvibata mumaoko nemapumps. Ndakaona matochi avo kusango kwandanga ndakawanda. Ndakamira pane umwe musha ndichipfeka nekuti nguva yose ndaive ndiri mushu since pandakakurira kanaidress kusango. Imbwa dzepamba ipapo dzakatanga kuhukura dzekune imwe misha dzikadaira. Ndakatarisa matochi aya ndikaona ave padhuze. Ndakamhanya, mwoyo wangu waive kumwana wandaive ndasiya nagogo. Ndikafira kuno anozochengetwa nani, gogo vangu vainge vakura. Ndine gumbo rekuraiti rakavhunika, saka handikwanise kumhanya distance yakareba. Ndakatsvaka pekuhwanda pandisingaonekwi nembwa. Ndakahwanda ndikanzwa mhere yemukomana wangu achirohwa achidaidzira. Ndakafamba ndikanohwanda pamakadhibhokisi aiva akaraswa pane imwe shopu kusvika kwaedza. Ndikakwira kuenda kwedu kumba. Hamene kuti chii chakaitika kwaari mukomana yeye. At least handina kumbouya naye kwandogara. Handizivi zvaiva ndirongera. Ndongotenda musiki kuti zvakakona. Zvakaoma. Muri kunzwawo nyaya iri pano iyi inotyisa fani. Musikana uyu toda kuti tingotenda Mwari kuti akadomugwira akamuka akaenda kunorutsa nyongo iyoyo. Pamwe Mwari ndiye akadomupa nyongo. Podzoka akaonamba mune vanhu varoda kutomuuraya. Vasikana munarega kuenda kumasleep over. Moenda kumasleep over munhu akada kurongera zvino nyika yapairika pakudohlisa vanhu vaganga zvisingaiti. Handiti alright, regai tipinde munyaya inotevera. Pane nguva yandaida mahore zvekuti pane dating site inonzi badoo.com. Ipapo waiwana vanhu vaunoda, age, size, vebonde kana ushamwari. One day ndichitsvaka umwe mukadzi akaresponda tikasangana. Akauya aiwe chikuru kwandiri zvishoma. Apa akabatana ari Helebon, murefu, aine ushe hwekunze. So iye akati aingodida kurara chete. Saka takaenda kulodge akabhadhara. Takavharirana 4 hours ndichirova. Apa nhengo yangu yaimira zvemwoyo wetsvina chaizvo. Panyowani munongopaziva. Tapedza akandiudza manakiro aingaita achitenda zvakare. Tava kuparadzana. Achindidropa akabudisa mari mubhegi ndobva andipa akanditi ndizomutevera kwaigara. Ndakamboda kuramba but ndikazofungawo kuti kumba kwangu kwange kusinawo chinhu ndobva ndaitambira. Achingoenda ndakapinda maspa ndikashopa, imwe ndikadira petrol, imwe ndikanopa mudzimai wangu. Ndobva ndasiya yemuhomwe. After some days she called me ndikamutera. This time kumba kwake taicommunicata. Ndakawana akandimirira pamo. Yangu mota yakasara pakapaki kuitira maneighbor because vaipinda ZCC vese. She assured me kuti ainga asina murume but mwana aipinda kuuniversity. Takapinda tikashakana futi. Apa taitira kuspare bedroom. Ndapedza ndakapiwa mari futi nekadhi reaccount yekuEdgars. Akati nditenge hembe dzakanaka because taizonosangana nemafriends ake paweekend. Ukama edu akaendera mberi ndichirara naye achindipa mari. After tasangana nemafriends ake, umwe wacho akandidawo. Ndikatanga kuzhaka futi. Then the friend asked me kuti ndaifila sei, dai ndaive ini ndaikwirirwa mukadzi wangu, dai zvangu ndatora iye ari single. Ndakamuti munhu uyu hana murume plus I've been kumba kwake several times. Saka ndoziva. One day ndapedza as usual ndagara musitting room ndichimirira kunodropa kumota yangu nekupuwa mari. Shamwari uya yakasvika. Wangu uya
aive mushawa achigeza akanditi ndimuvhurire. Paakapinda akatondiudza kuti ndaive ndine chivindi. Sawira wepamba akananga kumain bedroom. Ndikaona achibuda achisunda uche. Baba wepamba vainge vakastroka mbiri wese uchiona kuti chasara moyo. Hey. Nga zvakaoma, madzimai akaoma. Saka mai ava vane mwana anga ashori kuuniversity, murume wavainenge achitorimo zvavo mubedroom. Vaitotsvaka munhu wekurara naye, murume wavo aripo. Nga zvakaoma. Nyaya inotevera. It was in 2017 ndakawana basa kuMaravastad. Ndaipiwa 450 rand per week. Maitengeswa ndiro nemapoto. Let me just say kitchenware. Munongoziva kana uchishanda muchitoro unosangana nemacharacters evanhu vakasiyana siyana. Vanozvida, vane mari, vanokutarisa pasi, vamwe vachiunzwira tsitsi. Waive musi wemugovera, vhiki rokupera kwemwedzi. The shop was full with customers. Vachibuda, vachipinda. Saka yava nguva yelunch. I was sitting zvangu pamusoro pecard box emapoto, eating bread, chimwa Kingsley cold drink. Yeah. It was a tiring day. Tiri busy focusing pachingwa. I heard a voice saying lunchtime. Ndakacheuka ndikatarisa kwaibva nevoice. Guys, ndiri mukadzi, but I know what I saw. I must not say it, but kune vanhu vakasvakwa. The skin, the beauty, the hair, the dressing was on point. Ndakamutarisa, ndakaisa chingwa pamuromo zvikanzi, hello honey, I'm looking for a dustbin. Do you have? Ndakaramba ndakamutarisa. Ndichidzeya mutauro wanga ashandisa. Was it English? Shona, Pedi, Zulu. She said again, hey girl, right. I said, do you have a dustbin? Ndakamuudza kuti, yes, we have it. Can I bring it for you? Akabva, you can open it. I want to see it first. Tichivhura bhini zvikanzi nasisters vaye, rough day, hey. Ukuratidza kuti wakaneta yo. Ndikabva ndati, yeah. Kwanga kuri business zvekuti I feel like sleeping. Zvikanzi mushop muno mune zvinhu zvakanaka. So how much is this bin? I told her the price and she gave me extra 200 rand. That's my lucky day. And on the way out, she said, can I have your number? Nemfaro, I gave her faster. Chero ndimiyo, she was a lady. Anyway, days passed. I saw a message popping. The maroon dustbin girl. Hi girl, how are you doing? Ndakamuudza kuti I was okay, just pressure ikubasa. Akabva ataridza kundinzwira tsitsi. Through our conversation, she asked if I was free per weekend because he and her friends were having a party. I told her that I don't have time for parties. I work from Monday to Saturday. Then Sunday I go to church. The girl insisted kusvika ndabvuma kuzoenda kuparty. She told me kuti anogara kuArtridgeville. Aizonditora kana ndachaisa. Mazuva akafamba zvakanaka. I was only worried nehembe dzandaizopfeka musi weparty because mari yandaiwana yaingova kuti ndirarame, not kutsvaga nguo dzemapati. Ndakavarayirwa a message popped ndikatarisa. Wanika ndisise maroon dustbin. Hanzi ndakakumirira muna Jerusalem. It's a street in Maravastad. Hey girl, I don't have clothes to wear on your party, so I'm not coming. Don't worry, you will come chete tozvona kumberi. Nguva yekuchaisa yakakwana. I went kuna Jerusalem kuya. I saw her, akandidaidza neroko. I gave her a hug. Zvikanzi get in, let's go. The girl was driving a maroon Polo. Waingoona kuti money is not a problem ka. Takasvika tikaona ma friends vatovapo. Vanga vasina zvavo kuwanda, like 15 to 20 girls dzaivepo nemukomana one. Takasvika vanhu vakaratidza kufara, some were hugging her, some were just screaming. Akabva andidhonza kuti ndimutevere. I followed her. She showed me the bathroom and a dressed way. I was wearing a gold satin dress. Ndapedza ndakaendeswa kwaive nevamwe. They were wearing gold satin dresses. Kusara kwemurume uya who was wearing a maroon satin shirt and a black dress. Okay, chirungu. Everyone was holding a glass of champagne, dancing to the music. I was given kudya, kwaingova kudya kwatajaira. It wasn't that fancy. Ndapedza kudya, I was given a glass of champagne. I just sipped and something got my attention. The maroon dustbin. I saw Mskana fetching the champagne from the dustbin. In what? Ndakaramba ndakatarisa kuti chii chiri kuitika. And sure, champagne yaibuda mudustbin. Moyo wekudhonza doro riya wakabva watiza.
ndakaramba ndakatenza thinking of a way out. Apa kwanga kwatova late. Musikana akandiona kuti pane zviri kuitika. Ndobva mhanya kwandiri zvikanzi, Chomi, you look bored or tired. Do you want a room to rest? Ini, friend, I want to go back home. Zvikanzi, Chomi, the party just got started. Uya kuno ndikuratidza a room so that you can rest. Moyo nepfunga zvakanga zvisiri panzvimbo. Ndakatevera hangu kumashure ndanga ndisina choice. Ndichipinda muroom uya, I saw the guy was wearing a maroon satin shirt akagara pakist. He just said, hey pretty lady, you look bored. Don't worry, you get used to this kind of life. Ndakaramba ndakanyara zvikanzi na friend, no Chomi, you are missing your boyfriend. Sorry Chomi, you will have another boyfriend soon. I'm not into a relationship these days, so I don't have any. It's just I'm not feeling comfortable here. I need to go. The guy in the maroon satin shirt akabati, yes, she's right. Yes, she's the right candidate. At last, iniyesh candidate yechi akabati, to make money. I was puzzled. Could to make money how? Akaba ati, did you drink the champagne? I know the Shkans. Koayanda didn't tell you why you are here. I thought mujaya, aiwe kundinzura tsitsi, kuti ndiende zvangu. Akabati, you know what, my sister? Thought makabvumira naYanda. That's why akupinza murumu. As long as mama that champagne, there's no white. There's no way out. Kutopinda murumu unozvora kuti wabvuma. Whatever you see in this room, hamufunduki. As long as mama champagne, you are one of us. Mujaya akandisiya ndoga going back to the party. I was now worried kuti manje ndodi zviri kureva kuti I'm initiated just because of a sip of champagne in this dress. Ndiri mupfungwa dzangu ndega ndakanzwa kutonorwa mumakumbo, ndichisumudza maziso ndichiona rino zinyoka zihombe. Handina kuona face yacho, but I saw the body. I jumped ndichinovhura door. Luckily it wasn't locked. The noise, the party, the music, vanhu makanga musisina, kwangosara ini nenyoka. Maybe vanga vandisiya ninyoka yavo. Ndakaramba ndichimhanya going direction yandaienda. Handina kuziva kuti ndakaona hutsi hwaibuda muchisango. Ndakaramba ndichimhanya going to the direction yaibuda hutsi. Ndipo pandakaona kuti it's like sowe, because vanhu vaivepo were dressed in white garments vachiimba mavhesi. Chandakangogona kuvaudza kuti nyoka kumashure kwangu, please help, and I fainted. Nyaya yacho yazongoperera ipapo. This is interesting. I don't know kuti zvakazofamba sei. Regai nditext ndaitumirwawo nevamwe vanonzi vasivanda. Ameno kuti yazo inopera sei, because vari kuti vakaitumirwawo. Saka ameno kuti zvofamba sei, but regai ndivabvunze kuti zvakazoita sei. But this is strange. Maroon dustbin. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndiri mukadzi ane 26, mama vangu vane 44, Habi ane 28. Tese tinogara muPretoria, uye moyo wangu uri kurwadza. Last week ndakabva kubatsigwa mwana wangu kuchipatara. Ndakafonera Habi yangu kuti auye nehembe dzemwana nezvimwe zvaifanira kuya nazvo, asi phone call yekutanga haana kudaira. Akazodaira pechi4, ndikatonetseka kuti kosei asiri kudaira phone. Pandakadaira ndakamubvunza kuti ko uripi usingadaire phone yake. Akati ndikuenda kumba. Ndakamuti atevere nezvinhu kuchipatara, because when the water broke ndaive mutext, then driver akamhanyisa to the nearest hospital. Fast forward, Habi akazosvika ndatopedza kubatsirwa kare. Ndakashaya simba rekumupopotera nekuti ndaive ndisina simba. Zvese zvakafamba mushe, asi ndakazogara dzimwe 2 days ndirimo. Ndichingobuda muchipatara ndakafonera zveHabi kuti auye anditora, asaiti ari kuJoburg, asanosvika after 1.5 hours. Ndikati akurumidze. Ndichingokata foni, vamwe mother neighbor yedu yaitobvawo kutosiya mwana wavo aidawo kubatsirwa. Takazivana tikamhorosana mushe vakandipa lift vachiti kana muri kuenda kumba handei. Pandakasvika muraini ndakaona mota yaHabi iri panze. Zvakandinetsa kuti koshasha, asi haana kuenda kuJozi nemota. Ndiye dhuma padoo naHabi achida kutobuda. Shasha yakashamisika kuti ndauya. Kubuda kwaive aita aivasiya foni yake namama wangu. Ndikati kuda zvimwe vanga vachiishandisa. Foni yangu yakadzima, ndaikuda kufonera my and sister ari kuZimbabwe. Ndikati regai ndishandise yaHabi. Kungoibata kudai papinda message kuapp. Ndikati regai ndione kuti ndiani.
ndakaita sendichafenda hama dzangu, ndakaona message yefriend yaHabi ichiti uri chimudhara wangu, uri kusanganisa imba yese uri one. And the chat below, his friends chat, raive rakanzi Yezi baby, ndikatoti ameno Yezi wacho, namba ndedzamai vangu, panonzi Yezo. Ndakafunga kuti ndiri kurota, kukwidza nechat kudai, wanike vanotomutumira mapics vasina kupfeka, uye tumavidhio vachitoita bonde. I sat down in shock. Hazvina kutora nguva, Habi ndokubva apinda achimhanya kuda, akazoona kuti asiya foni. Kwakundiona ndakagara pasi ndichisvima musodzi. Ndakasimuka ndichinotora mwana wangu, ndikabuda nerusvava rwangu, ndikanogara kufriend yangu for 1 week. Tiri munzira, ndipo paakati bvu zvese neighbor wangu uya, ini kana chandaiziva, achiti zvatova ne2 years tichizviona, vazhinji muraini, asi matauriro ndio anonetsa. Anoda kutanga rimwe wiki, anatete vangu from both sides vakauya vakandinyengera kuti ndidzoke kumba. Shuwa ndakadzokawo, asi moyo wangu wava kure nemurume. Habi akaconfess achiti vane 2.5 years vachidana namai vangu uye munin'ina wangu. Anoti pese paanombouya kuSouth Africa achihodha aingorara naye chete asi havadanane. Ndapererwa nemafeeling ekuda murume handina. BP yakwira, mukaka hausi kubuda zvakanaka. Apa musha wese tasanganiswa nenhengo imwe chete. Wedwe ndinombofunga kuzviuraya hangu ini, asi ndakatarisa rusvava rwangu ndorwadziwa. Vanhu vandanga ndichiti ndinoudzawo maproblem angu ndivo vacho vari busy kudya chinhu chemurume wangu. Zvakaoma. Pambacho unoti wokudii Wedwe? Hapana zvaungambozvitaura. Unoti kudii? Ndapererwa. Ndizvo zviripo izvi. Saka murume kutononoka kuuya kuchipatara achiti apa pane mwana mudiki ari kuzvarwa, iye anga andori busy namamazala. Mundolala nomamazala vachiita abomination engaga. Haisuka. Kandili abantu abanjani kodwa? Hayi man. Zvakaoma. This is just sad. I don't know kuti mungati kudii. Saka vari kuti vakadzoka kumba asi murume havachadi. Hameno kuti mungavapawo advice kuti kudii. Nekuti ndikutoona kuti zvinhu zvacho Wedweka. Pambacho unongotiwo zvinhu zvacho. Asi zvavataura kuti vanoda kuzviuraya ngavasazviuraya, sekutaura kwavaita kuti vane mwana mudiki. Ungazviurayira murume, unozviurayira murume. However, you move out. Guys, we need to vakadzi, let's learn to wake up. Wotoona kuti panapa ndapinda pama1, wozvizunze, wosumuka, wofamba nekastep kenyasha, wakaenda. Mwari vanovhura mikova, uchasangana neumwe anokuda nokuvhaliwa. Your sister and your mother havasi vanhu vari right. Handizi ningati kudii, but havasi vanhu vari right. Vanhu vakadaro, you just write them off. Alright. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Muve nesuku rakanaka. Ndatenda.